Zarura moyo wako Jesu apinde. Zarura moyo wako kuti Jesu apinde. Zarura moyo wako Jesu apinde. Unokumbirwa zarura moyo wako Jesu apinde. Zarura, zarura, kuti Jesu apinde. Zarura, zarura, Jesu apinde. Haleluya, haleluya. Vane mwoyo yazaruka, amen. Vane mwoyo yamirira soko, haleluya. Pane patakambokurukura pane imwe nguva, Xesha sibe sathetha, tikati aiwa, hayi, nzwisisai zvakupinda pahana dzenyu. Into ezongena enhliziyweni. Amen, amen. Kana hana yazaruka, Inhliziyo yakho evulekile, chiichengetedza, mudikani, kayigcine, kuti parege kuwana nechimwe chinopinda nepachisina kururama. Ngabi nenye into ezongena. Ichocho chinozokukuvadza. Amen. Iyo nto ezokuwonza. Haleluya, amen. Tiwane mukana weshoko. Sifumane ilizwi. Baba vedu, baba overseer Mata, Utata overseer uMata, vatipe shoko rakanaka ramangwanani. Asinike amazwi namhlanje. Muzita raJesu, amen. Yesu. Tinotenda, tinotenda. Haleluya, haleluya. Mupostori ngawe kuno, mupostori. Apostoli makasondele Tine ngaphambili. Mupostori wedu. Haleluya, haleluya. Apostoli wethu. Ndinoda kudza baba vachibhishopu vachirwa muzita raJesu. Ndibatsire nekuchira. Utata wachibhishopu Chirwa. Vakatiitira kereke, ndo yatiri nhasi pano, Usenzele inkonzo, yiyo lesikuyo yatiri namhlanje. kunzwa tese kuti kana tichitaura nezvayo Lesiva hakuna munhu asiri kufara. Haleluya. Kana tichitaura chechi yedu tinonzwa kufara. Inkonzo yethu siyava kuvuya. Ezvino vamwe zvavo vakajairira, vakungonzwa kuti tikangoti archbishop munhu anobva anzwa kufara. Abanye baqhele. Haleluya, haleluya. Tikati hatikudzei mbuya, munhu wese anongonzwa kudii? Saka hatifarire mbuya. Mbuya makatiitira zvakanaka kutsigira. Enhle ukuxhasa. Kutsigira, nokuti kutsigira, kana mbuya itaura kutsigira zvakasiyana. Kune mamadhoo anotsigirwa. Kwakona abanye Mbuya mukavabvunza fuziya, vakapinda dzimba dzakawanda. Ebengena. Pane rimwe dhoo remba rinoita zvokutsigirwa. Bakhona abanye baneminyango. Hakusiko kutsigira kwandiri kutaura, ndiri kutaura kweshoko rani? Thetha ngokuxhasa. RaMwari. Overseer wangu anobva ati kana uchida kuona kuti pamba pana baba, hanzi tarira denga remba. Tata, khawubone iphahla le. Uchaona rakaita sedendere rekondo. Uzobona ungathi hayi nesiyengo. Haleluya. Mashoko andechungonzwawo. Amazwi ndibe ndisiva nabanye. Asi haisiyo nyaya yangu, ndeyekutsigira. Into yokuxhasa. Baba bishop, hatingonzwai kutenda. Bishop, masive kubulela. Mwari vatibatsire. Kune vamwe vanhu vane tsika yekusada kuuchira. Isu tichiti hatitendei baba vabishop, Athi sithi masithi. hativatendei muzita raJesu, nekuti kune zvimwe zvinhu zvakauchirwa kare zvisati zvauchirwa. Ikhona enye into ibe yabulela kudala. Hatitendei mai. Masibulele. Muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Neutungamiri hwese Nabakhokeli bonke weimba yaMwari, apha endlini kaThixo. ndakukwazisai mangwanani ano. Ndibulisa kusasa kwanamhlanje. Isu hatichina tsika yekupedza nguva. Thina asinexesha lokuchitha ixesha elininzi. Musi uno taitaura tichiti kana iri mharidzo yeshoko raMwari yekuti vanhu vapone, Ngoku sibe seke sithi intshumayelo yokuthi abantu baphiliswe haitombopfuuri 20 minutes. Ayifanele igqithe 20 minutes. Vanhu vanete vatopona kare nezita raJesu. Philisiwe kudala. Iye zvino ndadaidza murume uyu kuti munzwe kuti rwiyo rwake runoti kudii, rwiyo rwokudenga. Ingoma. Pane rwiyo rwepanyika, Kukona ingoma ouya rwiyo rwokudenga kube khona ingoma zase rwandakanzwa ruchiimbwa nemurume uyu. Ndibe ndisiva indoda icula. Ndichamutangira ndini iyozo, Fanela yena. nekuti nderwake. Hatidi kutorerana Angene, zvinhu. asikwazi kuthetha into yomntu. Nyange kumusasa musatorerana zvinhu. Kana vane zvidhoma, musatore zvidhoma zvavanhu. Hatidi kutorana zvinhu, hatitorani mabasa. Isu hatitori mabasa avanhu. Umntu Ane uroi hwake regaidi, ane chipo chekuimba regai adini, chokutamba regai akadini. Yodlala makasiya denze. Mundinzwisise. Kati My kakuhle bomama babeni. Haleluya, haleluya, maitu. Amen. Asha. Mwari vakanaka. Pamusoro, pamusoro. Pamusoro, pamusoro, pamusoro pakudenga. Kunava, kuna vatsvene voga. Pamusoro, pamusoro pakudenga. Kunava, kuna vatsvene voga. Anoda, anoda kuendako. Azviteurire. Anoda, anoda, anoda kuendako. Azviteurire. Anozo, anozo, anozogadzirwa. Nomweya weutsvene. Nditevere, nditevere Baba. Anoda, anoda, anoda kuendako. Azviteurire. Anozo, anozo, anozo. Anozo anozo anozogadzirirwa nomweya nomweya weutsvene. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Haleluya, haleluya. Eh, hati tendei vaimbi vedu, hati uchirei. Kwabeleni izandla abaculi bethu. Eh, vaimbi vava ndevedu ava. Aba baculi ngobethu. Zvekuti ndinombori zvangu kana imwe nguva ndichitarira mafoni achiringa. Amanye amaxesha xa ndijongile iifoni zikhala. Pane kuti ringtone yako Ukuthi ringtone yako iimbe mubhasi kuti anoda kuenda cula ukuthi lo ufuna ukuya khona anotozviteurira. Uyazithandazela. Unonzwa ringtone ichiti mai mwana munenge dherira. Uzova enye isithi hayi baba ungathi ungudelila. Ah, kuda ndindega ndakazviwawo asi Lapho ngathi ndimdeda ndiyivile loo nto. ndochokwadi Inyani leyo. Chatiri kuti tikati dziringe izvozvi Sithi masithi noba sithathe ifoni ziba zikhale apha phakathi kwethu. Rega kuti ah, foni yemupostora here Uzova kuti hayi le foni yempostori. Pane kuti paimbe Ukuthi makucule vaimbi vedu abaculi bethu. Nokuti izvi ndo zvichaimbwa kana munhu waenda kudenga. Kuti iyo loo nto ezoculwa xa umntu Mukomana, musikana, kana mudhara, kana muprofita, rwiyo rwekudenga nderwekudenga, yasezulwini ngoyasezulwini, rwemashavi nderwemashavi. Ngendawo Saka munhu ngaazive kuimba rwiyo rwekudenga. Umntu makafunde ukucula iingoma zasezulwini. Haleluya. Ndafarira chiprofita chemakusenani. Ndivuyele isiprofeto sakusasa namhlanje. Ichi ndachifarira. Okuprofeti ndikuvuyele kakhulu. Haleluya. Ine zuro ndakamboprofitwawo. Izolo ndaprofita nam. Chandakafarira nechekuti Into ndivuyele nento yokuthi pandakaenda kumusangano wemadzimai kuBeatrice, xesha ubosiye pha eBeatrice kumanyano bomama, ndakaenda ndarumwa nenyoka. Ebe waya pha ubelunywe ngenyoka. Asina handauziva kuti inyoka. Zange ayazi kuti inyoka le bemlumileyo. Ndakazota ndangofungidzira kuti a Ebecinga mhlawumbe ukuthi hayi gumbo iri inyoka. Ukuthi hayi le lo mlenze inyoka. Pavhiki yechipiri. Kwevhiki yesibini. Ndazodaro ndakazongoona kuti ndikaiti ndimbosvina ubva pabuda tumazino. Wathi hayi no mandizame ndicike de kwaphuma amazinyo. Tuviri twenyoka. Amazinyo mabini enyoka. Ndarumwa ndichiti nehombe mumunda ma next door wangu. Wa ulunye bekhapha inkomo kumelwane wakhe. Ndikazopuwa mapiritsi nevamwe mai vachiti munotofanira kutomwa mapiritsi enyoka. Wathi kufanele usele ipilisi ezenyoka. Handina kumboanwa, handisi kwaari. Asi muprofita uyu handambotaura naizvozvo. Zange awasele, but umuprofeti zange athethe naye. Saka ndo zvainzi inoda zvekudzoka futi kuzoruma futi ini. Iyo le nto kubosika ifuna ukuphinda ize imlume. Haleluya. Amen. Ndo zvaitaurwa nemunhu waMwari. Tangoti Iyo le nto ebeyithethwa nomntu kaThixo. tizvitaure kuti zvaitaurwa ichokwadi. Le nto ebeyithethwa iyinyani. Chiprofita choda kunzi yemene. Isiprofeti kufanele kuthiwa yemene. Ndo pandaidzidzisa paya. Apho ndibe ndifundisa khona. Ndiri kuHarare mazuva apera. SeHarare iintsuku zibigqithileyo. Ndichiti chiprofita. Sithi isiprofeti. Hachifaniri kuti munhu ari kuprofitwa wosunga kumeso. Asifanele sithi umntu xa Zvaunotoona iwe mutungamiri aripo. Nawe ubone umkhokeli upha. Kana muvhangeri kana mufundisi. Muvhangeri okanye umfundisi. Kuti mai ava kana baba vaprofitwa ava. Ukuthi lo mama okanye utata uprofeti. Mangwana havasi kudzoka pano. Kuti ngomso akazophinda aze apha. Unotozoona kuti vangorima. Unoona kuti hayi utata. Muprofita wedu ari kuenderera zvakamberi. Kuti umuprofita. Asi uyu munhu haihetuka uyu. Kani kodwa lo mntu umkile. Vamwe kwakungogara nekuti munoda chechi yenyu. Abanye niyadlala ngenxa yokuthi niyayithanda inkosi. Mungana makaita vana mbuya gotore kare. Mhlawumbe kube kukudala senimukile. Iye zvino ndaudzwa sezvandakaudzwa zvindoheduka. Ngoku ndixelele le nto ndixelele yona ndiphinde ndibuye umva njani. Ndafarira baba vaMuzamani. Manga muchiudzwa chokwadi. Ndakukubvumirai ndiri musingadi. Ndiyamvumela ibe ixelelwa Mafoyerwa here? Uxokiselwe na? Haleluya. Amen. Uthi inyani utata le nto ebeyiprofetiwa kuye. Handigari kumba kwavo asi ndanyudzwa kuti vanhu Andihlale endlini yakho kodwa zvate takagara apa tichihwa tsitsi. Ukuthi ngexesha sibe sihleli apha xa sihleli apha siva ubusisi kakhulu. Zvoita kuti hatichagumiri mukungonzwa tsitsi. Sithi hayi asisaphelele apho ukuthi sive ubusisi. Chakugumira pakuti chigara pasi. Sizophela sithi khawuhlale phansi. Ndopatakugumira. Apho sizophelela khona. Nekuti shoko redu tinaro. Ilizwi lethu sinalo. Haleluya, haleluya. Zvakanaka kuva pano. Vapona, haleluya. Shoko rati anoda kuenda ikoko anofanira kuzvitaurira. Tandazele. Haleluya, haleluya. Ndinosigara ndichinetswa namai ava kumba sungai. Kataziye nomama. Vanosindinetsa. Ebesoloko indikhathaza kakhulu. Vakaona ndichinzi namatai ndobva ndaramba ndoti ha. Masithandaze mna ndithi a a. Ah, vanosindinetsa. Kana manzi endai kumasowe hamudi ndoti vachindiverengera kana ndanzi endai kumasowe mazuva ma 5 indoenda rimwe chete nekuti ndoramba votiti endai endai munondoti a ini ndofanira kunonamata zvandinonzwa kuna mwari wangu ndadini ndanamata kana wanzi nomuprofita mazuva mashanu kana uchida 10 enda kana uchida rimwe chete iwe namata zvaunonzwa kuti ini kuna mwari wangu ndanamata ndatonzikwa zvino imi muri kunamata zvedanho ndinandithandaza ngokuqela Ani munonzwa? Niyava mos. Eh, uyai. Ah, maita zvakanaka. Haleluya, haleluya. Ndobva ndaichipaya kana munhu achida kubvisa nyadzi. Umuntu afuna ukukhupha inhloni. Vaya munozoona madzimai anofamba akashama. Bakona abanye bomamba hamba. Anotanga kugeza uso hwembwa. Uqale kuvasa ubuso benja. Otora imbwa oigeza kumeso iye wozogezwa manje. Aqale ukuvasa ubuso benja naye avase nalamanje. Ndopamunozoti muri kunyara iye haiwa. Nina ninenhloni yena akananhloni. Mira mira ah, isu iye zvino kana zvinhu zvakadai. Kuti thina izinto zinje. Munhu otadza here kuziva kuti takauya muna Kristu Jesu. Angayazi kuti size kuKristu Yesu. Ini ndinofanira kunyara kana ndasvika pazvapupu. Nenhloni xa nifike. Pane vanhu vakuru vari kunzwa Bakhona abantu mwoyo yavo ichipisa kuti dei vana ava vaenda kudenga. Kuimba kwambuya hakusi kungoimba chete, asi kuimba kwokuti deni nyasha dzaburuka pavana ava venyika yenhasi. Haleluya, haleluya. Ndo chechi yacho Yale nkonzo. Haisi yaeni ndiye tumwe tupere ronoro chamunamata ndaga chamunamata. Chechi yaJesu nechechi yemunhu zvakadini nhasi? Zvakasiyana. Hasina ino chechi ndeyaJesu iri kuti mangwanani ano anoda kuenda ngaazviteurire. Anoda hanzi anoda, hapana kuti asingadi. Kana paina anoda anozviteurira, asi asingadi taanoteurirwa, asi anoda anozviteurira. Haleluya, haleluya. Vachiri kurangarira ndaitaura navo vasiya vamuchenje vachinza 7 days hamudini. Vachiri kurangarira paisa ndichivati munosvika, asi kana maita chinamato chatsuro, kune chinamato chatsuruka chine chine kauchenjeri nekuti tsuro kana kachida kudya kanotanga kutungamidza uchenjeri. Uyaqala ukubonisa ukuhlakanipha. Achida kubira rwizi anotungamidza chii? Ufuna ukuwela umlambo. Uchenjeri. Sebenza ingqondo. Achida kurwisanisa Ufuna ukuthi abantu baxaba anotungamidza uchenjeri. Uqala nokusebenza ingqondo. Akaona murume akaita seuyu, Awubona indoda efana naleyo, haadi kurwisanisa baba atsitsi nevava. Ah, ufuna tsuro haadaro. Utata lo notata Anoda kurwisanisa vagomo navamudautsi. Ufuna utata ugomo notata umdawusi banamandla elinganeyo. Uyai pano muone zvaanoita tsuro. Izani apha nibone umfunda wenza njani. Haleluya, haleluya. Uyu uyu ndinzou uyu. Lokhu ndibona ngu-elephant, undlovu. Uyu ndimvuu uyu ari kunoku. Lo nguhippo. Haleluya, haleluya. Ivo vatsitsi vacho ngavaende. Uthi utata utsitsi. Tsuro anobva auya, auya tsuro. Ukufika kwakhe umvundla. Wati chinonzi kuchenjera harisi dumbu, uchenjeri hune huri pai? Zvokuti zvenyu vanhu izvozvi munogona kuti ha kamufanaka Apana mumusoro manje muchifunga zvokuti ava havakwani. Saka munhu hakusi kureba kana kudini mumusoro. Umuntu yinto isengqondweni. Haleluya. Saka tsuro anobva asvika kuti ha Wafika athi, hey wena, nzou ndave nayo. Ukuthi ndibe nayo indlovu ba. Aiti haundikundi kudhonza. Ebesithi wena hayi awuzonditshaya wena. Saka vanobva vati, oh, nzou iyoyo. Hayi indlovu. Oh, ndoyo ponga kuti ha ndingakundwi nani nanzou. Hayi akati handina kukuyoyisa. Odza asi mataura aitoita chai aitoti haiwa pepe ndinomukweva ndikaenda naye. Ebesithi hayi ndingamrhuqa ndihambe naye. Saka vanobva vati ha ndomukweva ndikaenda naye kumvura. Uthi hayi nami ndingamrhuqa. Odza asi ha zvakaoma. Wathi hayi. Asi munofanira kutanga mambokwevana neni. Wathi hayi ungawuqala. Nekuti muka saka vamboona kuti ha mufana ndingakweva neni. Hayi ndingakutshalana nawe ucinga. Haleluya. Uchenjeri handiti? Vanhu vakati alright tozoona zuva rokwana radi rasvika. Hayi sizobona imini sizochalana. Gore mukoma. Molo bhuti. Mvuu munomuziva here mukoma? Uya uyamazi Eh, ufo. aiti hamundikundi kukweva. Ubesithi hayi awukwazi unditshala wena. Oh, nzou ari kuramba hanzi haadhili neni uyu. Wathi hayi awukwazi. Kudhila kuda chirungu Hayi achiya. umcinga kanamzimba. Haleluya. Ndo shoko ratachida chero kuti munhu wemurumewo kaano taura shoko roratidza kuti hayi Uthi endoda hayi no. kana kuine madzimai nokuti murume anochallenge madzimai adini kana asipo murume achallenge Uthi utata kukona bomama uyazama ukuthi achallenge. saka tsuro anobva audza kuti a aitoti ndokukweva ndikane Ubesithi hayi. saka murume aramba ati haiwa nawe hazvikoni emanzini. saka tsuro anobva ati asi Umfuna uzothi koini mungakweva neni here Wathi mna ungatshalana nam? andokupwanyira pasi kwoti kukwevana uyo ari kutaura nyaya yekukwevana uyu neshungu yekutaura mumu akuti aiwa ndokupwanyira pasi asi uyu haasi ari kutaura zvokukwevana saka uyo ari kuti kana mukandikweva ini ndokuti mugozokweva ani Ndibone ukuthi uzokwazi ukutshalana uyo anobva asiya asungirira tambo washiya ubophela patsoka yanzou oti right ini ndakunomira uko kana ndadeedza kuti hatikwevane tochikwevana haleluya anobva adzokera asi asungira tambo anobva aenda oti "Ah, mukoma nhasi ndave kuti zokwevana uzothi hayi saka kanzi "Ah, rega ndisungire tambo anobva asungirira oti right kana ndadeedzera kuti hatikwevane totanga tsoro kanobva kauya komira pano pakati apa wazaba midrain oredzera Ngatikwevane. Ngatikwevane. Haleluya, haleluya. Ipapa panoita basa. bona kukho umsebenzi mkhulu Mumwe nemumwe haasi kuziva waari kukwevana naye. Iye pfungwa inoti nditsuro, izvo aiwa pane varume vari kukwevana. Amadoda amabili batshalanayo. Haleluya, haleluya. Saka muchizoona mweya uchiti vatungamiriri mune muchiona souri kuprofita nhema unochitaura chokwadi vanenge vachikwevaniswa natsuro Baze babe bechallenja ngomfundla. mumusangano kuti anokundwa kuparidza ndiani imi vachitiita navashoboyi tsuro kachibvunza kakasadhara aleluya zvino varume vokwevana zvakanaka kuva pano izvo nhau yacho haidi kukwevana Loo nto ayifuni ukutshalana. nhau yepano haidi kukwevana Ayifuni ukutshalana. nhau yepano ndeyekuzviteurira kuna anoda kuenda Ufuna ukukhona. vakanaka kuva pano ndikutevera vatungamiri chenjerai tsuro Ndithetha ngabakhokheli kanilumkele umfundi. Nekuti iko nyange ukatara tunzeve twacho unongonoti ha Uthi noma xa hongu ubona- mukadzi nenzeve but idzi nzeve idzi idzo pachadzo dzinotaura kuchenjera Iindlebe zakho zibonisa ukuhlakanipha umfundi. ende anochenjera pasingafaniri kuti padini futi Eh. Saka shoko racho roda kuti manzwiro Ilizwi lalo kufuneka live. zvirevo kana ona auya manje tsuro uyu muudze chaizvo chaizvo zvinofanira kuudzwa tsuro nokuti kuno zvinofanira kuudzwa nzou kwa zvinofanira kuudzwa tsuro saka iwe chiudza tsuro zvaanofanira kuudzwa zvoutsuro hwani Into yokuya nekuti tsuro anogara panzvimbo haagari mumuti muudza zvekunzvimbo kamchazele into yendawo ahlala kuyo. oenda anzwisisa haleluya Belive kakuhle. izvo takungoda kuudza munhu handiti toudza munhu zvaanodii Apho Eh, tose vana mai mukaona vauya neguhwa ravo vaudze zvavanodii Uthi wonke xa eze nawo- Eh, kwete ngoti munonetsa imi aa vaudzirei zvavanonzwisisa makabata ruoko mobata ruoko isu muzvapupu makuhwa adini Thina apha adiwi makabata umbambe isandla. Kana mine chimwana bikai tii moti right hatimwei tii asi makuhwa adini Ofusi hayi no asitebe apha. Munhu iyeye haazodzoki nemakumbo. Lo muntu akazophinda aze nokuhleba. Anzwisisa. Uvile. Haleluya, haleluya, haleluya. Saka muchiona paya pandaiti mumwe murume akazojamba bhatiri nekuti akamuudza zvekuti chinonzi kujamba, because imi vana baba vacho ubuya muri wrong, munoudza munhu kuti mota kana isingamuki inonzwii kana bhatiri risi. Ukujamba imoto kufanira yenze njani? Zvino mumwe murume wangu zvakuti munojamba bhatiri unobva ati hayi makujambe ibhatiri ibhetiri. Mota yaramba kumuka. Vati imota ifuna kustart. Watotora number 15, number 16 ndoti ndizvo zvinobata pabhatiri. Ndochazozvipanera zvepo. Bathathe Ende aive nazvo. Ndokutosunungura nemwero unonzi kunosunungura uchidai. Wakhulula. Nekurisa chipepa pasi, bhatiri haringoiswi pasi. Ndosiona vamwe vanoisa pachipuranga. Abanye bayifaka eplangeni. Izvo ndichazozvibvunza kuti nemhaka yei muchiisa bhatiri pachipuranga kana pachikadhibhokisi. Kuteni Izvo handida kuzvikwa kuti kuti risazare tsvina here iro richingove netsvina. Saka ndichine mubvunzo wazvo izvozvo kuti bhatiri rine tsvina asi hamuzodi kuti rigare pasi. Saka muchandiudza zvina. Umdaka but kodwa alibekwe phansi. Haleluya. Saka murume anobva anotsvetawo bhatiri rake pasi. Nekuti vashombe vakati unorijamba chi bhatiri rako. Uzojamba. Mota yaramba kumuka. Imoto ingafuni kusata. Saka iye akanga akazara nekuti ukangojamba zvadini? Ibe yazi kuti Asi kawutsile ibhetri. iye haana kumirira kunzwisisa kuti Jesu aiti akataura nevadzidzi vake vanzi, manzwisisa here kana vanoverenga vana baba vamatono, manzwisisa izvi zvese here? Pamwe vaiti hongu, pamwe vaiti kwete. Zvino munhu wanhasi haadi kuti handina kunzwisisa, anongoti haiwa ndanzwisisa, obva aenda. Uzoti nivile. Saka murume anobva akoka manje kunojamba bhatiri. Azama Right, unojamba bhatiri. ukuselela kuti ufuna uyatsika. Adaro unotora unodzosera pamota, unoimutsa kana hapana, hapana mota haingamuki. Chikonzero haasiwo majambiro aitwa. Ndosaka mimwe minamato yamuri kunamata muchiti hazvina kufamba, wakaprofitwa zvisizvo, iwe ukadaira zvisizvo, ukazvinyima, chinofamba hapana. Hanzi zvakaramba. Kuthiwa hayi, hayi. Zvaivepo here? Ibe izikhona na? Ezvino inini nyangwe mukandinamatira munamato chechi yese ikatsanya kuti ndiwane basa rehuticha, nyangwe ndikariwana chandinodzisa hapadini, ndinongosvika jamba bhatiri ndiri kupi, vana vofoira asi chokundanga ndiinadzo. Neniwo kunditi basa harisi rangu akani. Umsebenzi hayi umsebenzi wakho. Kutosungwa tai kuti handiticha handizi. Ibophe itayi ndisithi hayi ndingutitsha hayi. Haleluya, haleluya. Saka nyangwe Bhaibheri richiti kana iye mweya yamukutora zvayo inonzi edzai mweya, kureva kuti muprofita anofanira kuuya iye kuti ndauyawo vedu wedu kuda kuprofita, asi ndiedzei. Ndize apa. Nekuti zviri muBhaibheri shoko raMwari, farira kuedzwa kwete kutsamwira kuti mandiedzerei. Iro Bhaibheri richiti edzwa. Kuteni mina ndifuna ukuzama but kodwa iBhayibheli isitsho. Anoverenga ndiani? Vakorinte. Vakorinte 12. Vakorinte 12. Haleluya. Tinotenda nevaimbi vedu hativauchire maoko. Mufunge zvenyu, hatingodzidzai kutenda nguva yese zviri kuitwa mumba yaMwari. Ivo vana ava ndevedu ava, vanoziva. Eh, hativasapote tichikurudzira, tichinzwa nayo vanzwe kuti zvatinoimbira chechi yedu inozvifarira. Ipapa ndichazobata zvakanaka pavaimbi. Because varume vanoimba. Asi havana vanodini? Eh. Zvakakona. Eh, chechi ino inkonzo yamangqina ino izvapupu zvaJesu Apostolic Church. Haleluya. Ndo chechi ino yatabva kukudza kubva pana archbishop kusvika pana mbuya kusvika pana baba kusvika pana mai kusvika pautungamiri hwese kusvika pavaprofita kusvika pavaimbi. Ende chechi ino ndeyandonzwisa kuti ina vaprofita chaivo. Vasiri vaya vakataurwa eh, vakataura zvevaprofita kuti anomboenda kuLondon ozonobva ikoko akuprofita. Vaya vakaenda uko kunodzidza kuya kuita mari hazvinei nekupona kwavanhu. Into ingena msebenzi nokuncedwa kwabantu. Haleluya. Asi ava vedu ava iye zvino atopedza basa. Haanei kuti mazomubhadharei kana madii, ndo mweya waMwari. Haleluya. Ndo watiri kuti uri kuno kuZvapupu. Haleluya, haleluya. Zvakanaka kuva pano. Zamba, ndichaverenga mabasa avapostora 1 pane musoro weshoko uripo kukwira kwaJesu kudenga. Yes. Vanhu vese machechi ese zvavo chero inonzi chechi mukasvikapo vanoti takagarira kudzoka kwaJesu ndo zvinotaurwa kwese nyangwe neparufu unozonzi ha tamuisa kunzvimbo yekurindira. Vati asi mubeke kwendau yekulinda. Saka munhu wese zvakanonamata anoti takagarira kudzoka kwani kwaJesu. Zvino chandinoziva kana vanhu vakagarira munhu ari kudzoka anogarirwa pastesheni paanozoburukira. Kufanira amulinde estation. Ndokuti kana munhu achiburukira pachahonondo imukoma Dickson maakunogarira kwaMasunda. Wena uyolinda kwenye ndawo. Munopedza makore muripo muchiti haana kuuya iye akadini? Akauya. Nanhasi kuna vamwe vari kuti mweya mutsvene hakuna asi mweya mutsvene udini? Vamwe vari kuti mbavha hakuna asi dzidini? Saka muchiona Bhaibheri yakati Jesu unoprofita kuputswa kweJerusarema nekudzoka kwake, iye woti chenjerai vaprofita vazhinji, kwete vashoma ava vari pano vataona ava, hanzi kuchazomuka vazhinji vachauya kwamuri nezita rangu, asi mukati umu tiri kutaura mukati, aveka kutaura ndepai ndeyemukati pakati nekuti hure rakatsvukira kunze asi mukati ukuti zifebe sihle ngaphandle makadini pakati hayi mamusi zvosikana kunze asi mukati makadini ngaphakathi banjani izifebe isu nhau yedu ndeyemukati ndomuri kunzi ari mapumhi anoparadza saka shoko rekuti chenjerai lumkelani Saka muchaona mazuva apera ndaiparidza nyaya yevarume vakachenjera kwete pameso, nekuti mukaverenga Bhaibheri rinoti varume vakasvinura, varume vakasvinura vazere nouchenjeri nokuhlakanipha. Saka Bhaibheri Jesu achiprofita anobva kuti muchenjere, hanzi yangosvikana, hanzi vachiratidza zviratidzo zvekuti gomo kwete izvo muchiri kudzinga zvidhoma ava ndochaivo vanoti mweya wetsvina ngaudiri hanzi ivo kana vauya havadaro vanongoti gomo ibvapo endepo chawaibvisira chi Mwari vagoburutsa muprofita wokusvikobvisa makomo achiiswa pane dzimba nepamadhibha nepabetsi usise indaba usiye kwendawo ezinye ndawo ndo vari kudikwa nevanhu ngabo abafunwa ngabantu ivavo vanoti gomo ibva abo bathi indaba suka apha haleluya asi right Endi mukati yes asi muchapiwa simba muchapiwa simba amandla asi shoko asi Kodwa. Asi. Kodwa. Ndopandoramba kumhanya kachiverenga Bhaibheri. Apo ndingafuna pane mashoko ambotaurwa nobva pazonzi asi. Kwato kodwa. Muri zvakanaka? Yavakana. Eh. Asi ino kuti mberi kune zviri kudi? Zviri kuona into izayo. Asi kodwa asi muchapiwa simba. Muchapiwa simba. Amandla. Yes. Kana mweya mutsvene wauya pamusoro Kana mweya mutsvene wauya, kuna kuti unoita zvokuuya. Uyeza. Hauna kunzi kana matsvaka unonzi unouya. But kodwa kutwa uyeza. Ezvino mwe haasi kuziva kuti mweya mutsvene wakauya pa. Omnye akayazi kuti umoya ungcwele uze apha. Epo uri kunzi imba imba uchirega mweya mutsvene. Ungafuni umoya ungcwele. Kuti mweya mutsvene kana unotuma zvinhu zvakanaka. Thixo usinika izinto ezinhle. Takunzwa kuti hauna zvokuuya handiti? Unouya. Yes. Kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Pamusoro penyu. Ipapo muchaza. Ipapo apo ipapo ipapo. Ngoko apo. Konapo konapo handizvo kuda ndaje. Ndanozenga tuchi. Ipapo ipapo. Muchava chii? Muchava zvapupu zvangu. Muchava zvapupu zvangu. PaJerusarema. PaJerusarema. NapaJudhea rose. NapaJudhea rose kwete hafu yeJudhea. NeJudhea chinyi? Rose rose. Muchava zvapupu zvangu. Kutotanga paJerusarema. NapaJudhea rose. Kusvikira papi? NapaSamaria. NapaSamaria zve. Nokusvikira kumugumo. Kusvikira kumugumo wenyika. Ndochechi yaJesu. Iyo nkonzo kaYesu. Ndotomani kuti zvapupu tine zvapupu ichechi yaJesu. Inkonzo kaYesu. Saka muchiona baba nezuro vati neniwo ndiri muchechi. Chechi haisi yangu. Inkonzo yesithi ayiyo yam. Pandazoda kutaura pano musitarise zvekuti kana munhu akasimuka panyanga achiprofita anoda kuona kuti baba vari kuti aiwa havanei nazvo nyange munhu achiparidza anoda kuti aone kuti baba vari kuti vari kugutsira musoro here mharidzo hainei nababa inei navanhu mharidzo ndeyanyika chiprofita ndechevanhu ivatendi wokumasowe ndisingazivi Mugore ndakambosiriswa kwazvo. Ndakaona mbuya vari kumaketi. Saka ndakatozondandogara vakati ah naivo vari kuziva ndiri muchechi. Neniwo ndine kwanuro kuenda kudenga. Kana tichinosangana vanototi tinosangana. Ndakazozvibvunza ndandikati ndamboti haa vanhu vatadza. Mbuya magedhe ndikaona kuti ivo vaziya kuti ndinofanira kudzidzisa vanhu kuti pamagedhe ngavadini ngavapindwa haisiye kuti vaida kubvuma asi vaikudzidzisai kuti uyai nepapa panzira mukaverenga bhaibheri chokunoti nzira imbiri pane yakamanikana kuya yakafara zvino vaidzidzisa kuti Pakamanikana pamagedhi hapapindwi nyore, asi shoko rine kuti nzira yakamanikana. Saka Mwari kufanira kuti handifaniri kupinda pamagedhi. Akasara mumwe, ah, ndikapinda pamagedhi ini. Ah, ah, iyo nzira ichinzi yakamanikana. Ona hako kupinda yakafarikana. Wena ufuna ukungena kulele ibanzi. Inga ezvo ndafarira vana maitu ezvo tikati ya mutambe vega muna soro chiyasi kutamba kune kutamba kwokuti kutamba kwokuti kanyanga munhu akaenda kudenga akanotambira vatumwa variko vanoti aiwa uyu munhu akanaka tigare nayo haleluya pane kuimba kwokuti ukanoimba kudenga ngirozi dzinoti ah, uyo uyo ngave kuno uyo tinomuda Siyamfuna lo. Ndakambonzwa mumwe mukomana aita ngano. Omnye umfana ebesithi achiti pakaita nharo dzembira kuthiwa kube kukho izinto ezibe Gudo agadzira mbira dzake imfene beyilungise into idlalwayo iye tsuro todo zvake ati ndedzangu umfundi wathi le nto ngoyam vaita padare vakati haa Mbira hadzinetsi tinoda kuridza mupei aridze zvangu ndedzani ndedzake kunike adlale yena ngoyake sibone mupei aridze nimnike adlale. Tsuro ambva apiwa. Umvunza wanikwa. Apiwa mbira tsuro kati povo povo chamuninga povo povo chamuninga netango chamuninga povo povo chamuninga idzo ndakaridza chamuninga povo povo chamuninga dare rikati ah gara pasi. Wati hlala phansi. Zvikanzi gudo uya. Wati zamfela. Uridzi. Uta hayi. Kanzi uya gudo. Dlala wena. Izame. Kanzi mbira ndedzenyu here sekuru idzi? Lento ngoyakho le. Sekuru mbira ndedzenyu here idzi? Manje ngoyakho le ndo. Oya chiridzai. Kuti akaudlalele igita. Ndobva sekuru vanzi kanzi gudubu gudubu toridza mambira kwirira kwirira. Oh, ah, vanhu vakati rovai rovai hatisi dzavo vanoda kutora mbira dzemwana rovai rovai mbira hatisi dzavo idzi ipai mwana mbira dzani. Ndopaenda ovhasi yangu chokwadi unoona zvapakanzi toda kuimba kuimba. Ule. Unoona mumwe munhu angoti tubu. Uzobona nje eqala ingoma. Unoona kuti ah kuti vakuru zve vachiti garai pazva baba ndakafarira tata kuenda vachitaura kuti kune mukuimba kwaona kuti ah kuti vakuru vachiti zvegara pasi vachida kuti unoyetu Phansi. Babona ukuthi hayi zvino vaimbira vane vangotarira iwe bebejongile. nokuti tikati imbai rwiyo uya agoimba rwuro rumwe cheterwo munozoona mega kuti ha uyu regai adi uyo aimbe asi iye uyo haadi anongoda kungogudubudza bedzi. Kodwa yena ufuna Kuti zvinhu zvinotambika kaita chirwisa urombo netsitsi but zvagudo manje apa zvinongotambwa nemuridzi wazvo kuti pane kumwe kuridza kunozoda kutambwa naane muswe kouya kuridza kunozoda kutambwa nemunhu chero munhu zvake. Kukhona okunye kucula kokufuna ukuthi abantu bonke Zvino maiti tikavati sumukai mutambi mukaridza japreza zvakuti hesi makapfeka bada kunge havasvigoni havasvigoni asi kana maimba zvokudenga izvozvo ndozvatiri kuda zvokudenga kwete zvemuTV pane kuimba kwokudenga kwaya kuimba kwepaini. Kukhona ukucula kwasezulu kubo kwase Saka chechi yaJesu ngaiitwe zvaJesu. Bayenze izinto kayi. Chechi yaJesu ngaiprofitwa zvaJesu. Chechi yaJesu ngaiparidzwa zvaJesu. Chechi yaJesu ngaitambwa zvaJesu. Chechi yaJesu ngaipfekwa zvaJesu. Yesu. Kuti zvichanoita mai vakajera kupfeka zvipfupi nangwe chitsvaka mbatya iruwadza vanongona futi pfupi. Ngoba impahla kuyomanyana ufuna mayibuhlunqulu. Haleluya. Saka tati munzwa chechi iyi ndoyaverengwa kana mabvunzwa nemunhu kuti chechi yenyu hanzi zita rayo inonzii yakatumidzwa nani ichechi yaJesu haina kutumidzwa. Zange nikuitiwe igama. Zvasiyana nezvokunzi chechi ya apa panzi kana muchava munhu akapiwa simba kari rekuprofita anofanira kunzi Prophet. zvapupu. Fanaka kuthiwa ngumangqina. Zvino kana simba riya raramba ndopavanozonорitenga. Ngekho. Vamwe vane njodzi yekuti kuprofita hazvirei mweya waMwari. Umoya kaThixo. Muroyi anoprofita. Umprofeti naye uyaprofeta. N'anga inoprofita. Isithole nalo liyaprofeta. Saka zvire kuti mweya waMwari. Ayithethi ukuthi umoya kaThixo. Kana uchida kunoti uyu muprofita ko Ubona ukuthi umprofeti lo muntu. Anokuudza nezita namba dzechitupa pakuzoti ndokunda sei ipapo ndopachanoti n'anga. Ze-ID apho ke ukuthi ungayisa njani ingxaki la. Novanhu havadi pakuti ndokunda sei ndobva ndaendesana namai ndichiti ndobva ndozorega kai Apho ndibe ndisithi munamato yamaita kuti alright ndaudzwa but ndokunda sei. Xelele khona but kodwa ungayisa njani. Fanika mamatano andaipinda muHarare ndichidzima President ekunzi abanye bekukuthi luncedo lulwe kana wageza haupukuti. Munhu wobuda mubhata akaita senjusu, mukadzi mukuru akaita senjusu uchibuda kunogeza. Ivo Mwari vekudenga vagoti hama ishobo yamuchaponi, handichada kuti upone kana nokuti hauna kupukuta. Usapiriswa ngenxa yokuti hausulanga. Hanzi musacheuke. Ezvo munhu agobva kwachidzikisa zasuko kusvika pano pamauso asina kana kucheuka. Iwo makwenzi umu usina ndopabhoporofita kuti pane nyoka iri kufamba, udzai vanhu kuti vachenjere kurumwa nenyoka. Munhu wonogeza soko otadza sokucheuka. Saka inodzikisa manje kuti ha Mwari vedu wakudenga agoti munamato wababa bishop wavakanyengetera uchiti munhu wese ngaatore mvura ine nadzo mugozonoti ha handina kucheuka saka handichaponi. Handisapiriswa ngenxa yokungu. Ivo vanhu vakavaka dzimba neminamato. Vanhu vake zindlu ngemthandazo. Angogeza. Ivo vanhu vaine dzimba ageza asina kucheuka. Vamwe vaine dzimotikari asina kucheuka. Vane moto benga. Acheuka asina, acheuka asina. Munhu akatenga mota. Ngire umuntu uthenge imoto. Saka kusacheuka kuda kwako. Ungajongumva kukuthanda kwako. Haka ne mweya mutsvene handifungi ungaburike kudaro. Mwari kutuma kuti ndaudza kuti munhu kana ageza asacheuke. Uti wena kawambe wevhasa ungabhekumva. Izvi zvataurwa pano zvatotobvuma kuti haasi. Izvi shuwa mweya waMwari wadii? Lero sibonele apa kuti umoya kaThixo lo. Haleluya. Yes. 1 vaKorinde pa 12 musoro weshoko ripo pa 1. Hey. Kusiyana kwezvipo zvomweya. Kusiyana kwezvipo zvomweya. Izvo zvipo zvomweya hazvina kufanana, zvakatosiyana sezvakaita zviso. Tarira nezviso zvenyu zvakasiyana zviso. Zviso chaizvo zvakasiyana izvi. Nokuti zvakafanana. Paine zviso zvakafanana paitike. Wedu uripesera wamhanyira mai chimwana uchiti ndimai ndiya. Nekuti zviso zvine zvakadini? Saka Mwari vano uchenjeri vanosiyanisa zvipowo zvakatodiniwo futi zvakatosiyana. Zvino imi muri kuda kuti zvifanane manje. Saka muchiona vanhu vaiti kuprofita kunoitwa navanhu nemachena kudeedzera hakusi kuda kudeedzera inzwi rani ravo. Saka muchiona kuti kudeedzera kwagudo kuya kwasiyana nekwakuchiona tsuro. Ndopanozoita discord uchiprofita kuda kuteedzera kuti oh, hey, imi mhai, hey, ai, iwe taura inzwi rako. Ndofunga mbuya haasi mbuya mbuya aka mbuya bishop Mbuya bishop. Ah, shuwa ndinokutenda. Ndiyakubulenga. Nguva yese ndofunga nhasi muchana kuti anofunga mwana anoona. Ini ndinoona. Kuzobona Baba ndimandakana vandichiona chita. Muzodziwa waMwari varara panzvimbo. Takasara tikaita basa. Vanhu vachida kuvatedzera kuprofita. Abantu bezama ukumfunda Kutaura kwa muranda waMwari. Vakataura kuprofita vakasara vakapinda nyaya apa kana kutedzera. Ndobva zvashaya zvakatsura. Kana ivo mbuya vanombotsura. Kunga vanhu tangozoona ai. Sabona ai mbombo zvakadai ko zvazoitepi zvaMwari hazviperi. Saka takuda kunzwa nhasi kana mweya waMwari uchiprofita munhu ari kuseri kwechuru tingonzwa kuti aiwa timukoma nhefu avo vari kuseri uko ndivane machena avo vari ukoko ndiani toda kunzwa nenzwi raani nokuti iwo hausi wane machena ndobva ndairamba ndebvu paya ndichiverenga hanzi ndiri kuti mafuta ndebvu dzakaverera mafuta pandebvu dzaaroni ndombonoti saka chirebvu changu ndebvu dzaita dzaaroni aa haleluya haleluya Zvipo zvakasiyana izvi. Bhaibheri shoko raMwari kutaura mangwanani ano hazvina kufanana. Hazvifani. Book. Zvino kana zviri zvipo zvomweya Yes. Hama dzangu. Yes. Handidi kuti muve vasingazivi. Muve vasingazivi. Kana zviri zvipo hazvizodi kuti vanhu vasaziva nezvezvipo. Ziyo ngenxa yezipho. Zvipo ngazvizikanwe izvi. Zipho kufanele nizazi. Padzokori. Ndodzokorora pa 1 vhesi. Yes. Zvino Zvino kana zviri zvipo zvomweya kana zviri zvipo zvomweya zvomweya Kwezakamoya. tiri kutaura mweya Teta ngomoya. Ari tiri kutaura mweya wechitungu. Eh, takambotaura nyaya yemweya munozviziva. Sikateta Tichiti mhuka dzikatamba, Sisithi izilwane xa zidlalayo guda akatamba, umfe imfene kunopedzisira kwacho kurova mumwe. Ekugqibeleni uyabetha omnye. Tsuro akatamba anongozonopedzisira anovata panzvimbo. Umfunda xa edlala Akatoziva tese nyangwe shiri ikadii asi inozopedzisira yakudendere. Nentaka yona xa ingazidenza izophela. Chidembo akatambawo chinopedzisira tu vanhu vanoti vanhu. Abantu. Saka kana tichitaura nyaya yomweya ichi chipo chaniwo ichi chake chagudo chipo chaniwo chatsuro chipo chani Sake. Zvino iwe wakuda kutora chisiri chako manje unozochigona here ichi? Uzozikwazi na? Tikakupa chagudo unochigona? Xa sikunika samfene usozikwazi. Tikakupa chatsuro unochigona? Sakamvundla usozikwazi. Tikakupa chani unochigona here? Kwazi na? Hakuna munochigona. Uzokwazi. Zvakasiyana izvi. Hayi azifani. Book. Zvino kana zviri zvipo zvomweya. Yes. Hama dzangu. Hama dzangu. Handidi kuti muve vasingazivi. Vasingazivi. Yes. Yaziyo. Munoziva kuti panguva yamai vahedheni. Panguva nekuti vanhu vese taive vahedheni. Sonke sibe singama. Tose zvedu panguva yataiva vahedheni. Yes. Vakanga muchikoverwa kuzvifananidzo. Kuzvifananidzo. Zvisingagoni kutaura. Zvisingagoni kutaura. Sezvamaitungamirwa. Sezvamaitungamirwa. Ndo paya pandaivotaura nemumwe aida. Apo ndibeteta nomnye. Ndakambosvika pamba pandaka mumwe. Ndibetafika kuno. Kanzi ya vamatava mauya. Wate tututa ufikile. Uyu unoti anoziva Bhaibheri. Kuti lo Imboitira nenharo. Kayenze inkani. Saka nharo dzacho chititangira iwe kutotanga tichiti Bhaibheri harisi renharo. Hayi Bhaibheri haiyoyo. Yera kudzidzisana zvatiri kuita izvi. Ini ndichiti kana uri uchinzi paya pane vamwe vanotaura zvemuteme nekubo kana vasvika pachechi yani yavo pachingotangirwa pakuti usaba usaura usaite ugongo usati vachidzira tikati aa hatichitangai parinotanga richiti usava navamwe vamwari kunze kwangu kana vakaitwa namavoko ndo pari kunzi musati maziva imi maikweverwa kuzvifananidzo nanhasi unoona munhu aine chimufananidzo muhuro chaanoti ndechekunamatisa Mwari Entanyeni uti yokuthandazisa uYehova. Kuda kuti une gemenzi asi uchiri muhedheni. Kodwa usemhedheni. Muri kunzwa vamwe vanhu Iyavhakala. Eh, kana mukaona muchipinda pinda murukesheni nepanombwa muchitsvaka hadyana yekuti munamatise chifananidzo ndochiri kurambwa kuti muchiri munyika maikweverwa kuzvifananidzo saka zvapupu isu tichiramba pachinzi sunungurai zvamakaisa muchiuno namufundisi indai munozvisarenda nekuti chifananidzo maikweverwa kare muchiri munyika asi nhasi chibvisai zvifananidzo Ndodzokorora pa 2 vhesi. Yes. Munoziva kuti panguva yamai vavahedheni, Panguva yamai vavahedheni makanga muchikweverwa kuzvifananidzo muchikweverwa noti kukweva Maikwevewwa kuendeswa kwausingadi, maikweverwa kuzvifananidzo izvo zvanzi vana Shadraki naMisheki naAbedheniko vakanzi kana mhanzi nemutengera wanengoma nembira nezvimwe zvairidzwa muwire pasi munamate vakati hatidi isu tine wedu. Asi ndazonzwa chino mupostori achiti ha pandakazoenda kuguva ndinobvumawo ndakatamba ngoma zvakapfurikidza. Ukanzwa mupostori woti ndakatamba ngoma zvakapfurikidza pakatambwa. Pakatambwa ambwe. Baba badensile nyani. Izvo shangu pana pakati gitare ramacheso dindindanga dzimwe hana wega unotombona kuti ah, uyu akasungwa nechechi ichechi yangosunga asi kuzvifananidzo anodini anoda ndopatiri kukubvisai paminamato yamuri kugamuchira inozokupa kubva kuno ku7 days uine zibhegi reminamato nedzimwe mvura dzoda kutonyorwa pabepa zvaunosvika wakanganwa ukenza ungakwazi ukulibala Saka tichingorova heading tiri kuchechi. Siseba heading sisengonzweni. Ndopanosonga mumwe munhu akuti haa obva siya haadi mweya ari kuti aiwa ndozvikutaura bhaibheri shoko ramwari kuti chibvai maiveko kare musati maziva makaita zvokukwevewa zvino kristu jesu aya kuzokusunungurai kwamakanga makasungirirwa iwo dzokera futi kuzvifananidzo Makanga muchikoverwa kuzvifananidzo yes. zvisingagoni kutaura, hazvigoni kutaura izvi sezvamaitungamira, hazvigoni kutaura izvi. Ibvai pane zvisingatauri, tiende pane zvinotaura. Siye kuno mthethayo. Book. Rivhesi yoti Yes. Saka ndinokuzivisai Ndinokuzivisai kuti hakuna munhu unotaura nomweya hakuna waMwari munhu unotaura nemweya waMwari ungati Yes. Jesu ngaatukwe. Jesu ngaatukwe. Usiti kuti Yesu makatukwa. Kana maprofita munhu mapedza, chimudzoserai kuna Jesu. Kamuisera kuYesu. Ndofunga vazhinji vanondipupura vanoziva kuti mukauya muchindita ovasiyanda ndinamatirwe ndiri kuziva kuti chii wanzi kudii oti muprofita anditi mbuya yangu akaziva vakadai vakadai noti saka kwaiwewo unotii nekuti uyu ndaakuudza kauyu kwaiwe masure meso musati wasangana nemuprofita wambe uchitii oti ah, ndandichizvionawo kuti pandiri panofanira kunge pane chii pane mweya wetsvina unoratidza wakadai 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 nekuti wakatombondiparadzira imba zvakadai zvakadai zvino ndakuchina mandoziva kuti saka muprofita areva chii chokwadi iwe wazvigamuchira nekuti kuri kukunamatira munhu ari kuti nekuti muprofita anditi asi yekugamuchira hana saka yango mukaswerera mese kumunamatira maigaba haponi nekuti yekugamuchira hana Ndakafara zvangu imwe tsamba. Ndivandavhuyela yenye incwadi. Ndaimboverenga yaitaura zvokuti bendiyifunda ibesi. Vanhu vaenda kurwizi kunotema. Abantu beba eh kuyogaula. Chidemo chaitemesa chechamba chawira mvura. Lezembe lake lawela emanzini. Asi paive nomuprofita. Kodwa kube kukho nomprofeta. Muprofita asvika paanoti rawira papi. Wathi liwele ndawo. Haana kuti chiprofita neparawira. Anoti papi parawira apa muprofita apa ari kubvunza rawira papi nanhasi vaprofita kana usvika pawapererwa bvunza munhu Ah. Pamuri mbuya ndazvandaona asi kana paine zvimwe zvamada kuti tsvake pane chakaipa here pa pane kungokirenga ukuzama nje ukufostela ndopanozoona muprofita akurira sachadambuka kuti ah! ubona ukada zvokutamba neni Kuti akuzotamba hereko isu hatitambi hatina kuto isu tauya kuzonamata izvi zvazvo kungosanganawo nazvo kuti ndiprofitwa asini zvandakabhadharira bhazi kuuya kuzonamata saka bhaibheri rati handidi kuti musazive nezvemweya izvi hongu mauya asi chizivai kwete kuprofitwa musingadini musingazive bhuku uye hakuna munhu ungati ungati Jesu ndiye Ishe Jesu ndiye Ishe asina mweya mutsvene asina mweya mutsvene mweya unzwele ndo pandati paya pamuna kuti munhu aprofita asausi mweya pakundiso akakwazi ukunikezela uncedo umuntu Pane kamusoro ndakasiriswa ndichiona vamwe mai vakaprofitwa apedza kuprofita ndiye anoda kunamatira mupfana apedza kunamatira mai vaya vanogeza minamato iya manheru aya vakurota iye vodzokera zve nehope kwaari iye ambva ati ahope dzirura kuti ah, ndimwari ototi ndindaa murume wenyu haleluya saka tichiti hadzingonzi ihope pane dzechando akona mapupa engqele Ko yadzenhingi yaitarwa nevarume ava dzehumburukwa nokuti zvinosiyana hope kuti amapupa havafani saka pakazonzi tsvimbo rume kuda kuti kurota zvinhu zvinotyisa ozopedzisira akuvata netsvimbo ndopakabva nhingi zita riya kana mamusingazivi kuti indoda ibe ipupa ipupa into engekhoyo nokuti uko haritaurwi kuti havazotaure kuti havazothetha ngolo hlobo pakabva shoko rokuti tsvimbo ini inawe kurara munhu akatsamira tsvimbo nokuti kana munhu asina mukadzi hope hadzinyatsodudziki zvakanaka Hatikutokuudza. Vanoita zvese musina basa, asi mune rimwe basa ramusingazivi. Vaedza imwe into ndingayaziyo. Hamuchiziva here kuti mune basa vana mai? Yayazi ngoma ndine musebenzi. Ndopakabva shoko rokuti tsvimborume. Apo kube kusitwa ke tsvimborume. Saka ini chiwanzo kuti munhu achindiudza hope ndoti kune mukadzi here? Besibuza ndikuti unaye mfazi na. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Nawe yezvifananidzo ndo yatinayo isu hatisi kuda chifananidzo chifananidzo hachizi chinhu mhembwe yakafa nenzara mbuya yakachenjera yese chifananidzo uku ibhadhi yona yafa chimuru chinenge chiri kutofamba kudai kube kubekiwe esimini mhembwe yaiteti inoona kuti ah ndakarindwa asi gudo ngumntu lo rinoti ho ndikaona kuti hapana chadai rinoti ho rinoteta ipapo pachifananidzo ipapo teta ipapo chifananidzo tingapadini mweya mutsvene ngautete pachipachi ipapo teta pachifananidzo ndopatiri kuda kana paine nechikwambo ngapanzwi pane chidhoma ngapanzwi pane urwere ngapanzwi kugula makutetwa kona ndafara nechimwe chiporofita chachinzi pacharopafadzwa munoona ndozvandaishuva nguva yese kuti akoma ndachingonzwa tsitsi chete akomana vanhu vanongoprofitwa zvakaipa chete asi anambonzwa mweya mutsvene uchiti ha imi mhai mucharopafadzwa baba mucharopafadzwa kereke makwai achawanda izvo asati ndakambosunga ndisangondosungwa izvino kudai chingonzwa kungoti imi baba mune girlfriend imi mhai munhu izvozvo motori nyama yemunhu pauro wena mama unaye nyama yomndanye zvoteko zvino mai ava kana vanzi mune nyama yemunhu pauro kumisasoko hakuna uchada kubika navo vanhu naye makungobika zvenyu navo vanhu havachadi mhai vanhu havachadi imi makungomanikidza vanhu havachakudei asi tikazotsvaka nyama yacho pauro hapadini hapana Ndozvanzi nemuprofita muchazoti nekuda vaprofita kwenyu tozopinda futi basa tichiti tapedza rekumbonokanzera futi munhu aprofitwa. Yes. Vhesi yoti Eh. zvino marudzi mazhinji Yes. zvipo Zvipo aripo aripo asi mweya ndoumwe. asi mweya ndeumwe. Yes. Five verse Eh. marudzi mazhinji okushumira aripo Ariko uye ishe mumwe. Ishe mumwe. Yes. Marudzi mazhinji amabasa aripo Aripo asi Mwari mumwe asi Mwari mumwe uye unobata zvose ndiye unobata zvose kuna vose. kuna vose. Kuko bonke. Tiri kuda kuti tipanane mabasa. Vekunamatira ndevekunamatira, vekuprofita ndevekuprofita, vekuimba ndevekuimba, vekutamba ndevekutamba. Tenza ngokutenza. Vachizere kuti kusangano kwenyu kune munhu ane chipo Ukona pa branch nenu nesipho isiphiwo sakhe. chekuvaka musasa. Soko sokwakha. Indlu kaThixo. Misasa yamuri kurega ichidhiriswa nemhepo iyo hachisi chipo chenyu mbuya Gotori. Ayiso sipho sakho. Imo mubranch imo muno munhu ataka kuvakire musasa mega munopa kutenda zvamunodzokera muchiparidza kuti ha musasa uri rwendo rwonga wakasimba Hayi noko. takavakirwa namukomani Siyenzela ukuthi handiti ee chipo ichocho sipho yeso. zvine muri kungoda kuprofita Wena ufuna ukuprofeta. chamuri kuda mweya Lento ufuna ufuna umoya. ndopamunozoona uya wokukireshwa uya uyu manje Apho ndibona abantu leyo yokufostela. iwoyo wokukireshwa indakauramba uyu Lo kufostela ndiwufuna. wolozoti kana uchiti arino nokuti wakuteedzera nzira yawakauya nawo Zama indlela uze ngayo. nzira yakauya nomweya ndo nzira yaanodii yaunoteedzera Uzolandela. asi hamuzvioniwo kwenyu Ani anisibone lezi zinto. Haleluya, haleluya. Tiri kubatsirana ka ndozvatakavinga todzokera tonzwa. Haleluya. Sive. Seven verse Yes. asi mumwe nomumwe Yes. unopiwa kuratidzwa kwomweya Yes. kuti vose vabatsirwe. Kuti vanhu vabatsirwe. Bancedwe. Kana mweya uchisimuka pano nhau yebasa romweya ndokuti vanhu vabatsirwe. Vanhu muchiona vakadai vanoshuva kubatsirwa. Banqwenela ukuthi basizwe. Hapana kudza vanhu kuti vatise. Saka kuti abantu babaleke. Ndosaka ndati imi vatungamiri nhasi vavhangeri muri kumasangano kana munhu achiprofitwa ufanira kutsikitsira. Kuna muvhangeri akatsikitsira kudai munhu achiprofitwa iye woita seari kunyara akadai mutarise ukaona kuti chiso chemunhu chatsamwa uyu munhu mangwana adzoki iti iti zvakwana. Ungomso lo muntu akazobuya khawuthi hey ho. Asi nyangwe wewe muvhangeri wo iwe wo iwe Nawe muvhangeri. umvangeli nawe. Iye wo muvhangeri. Wena ngokwakho. Iwe iwe iwe. Wena Waive nevanhu 10. kuba ubona abantu bayi-10. Svondo rine va 9. Ivheki izayo bayi-9. Unozouya va 8. Uyilandelayo bayi-8. Unozouya va 7. Hayi basixhenxe. Uchiramba uchingovhangera. Usoloko uyivhangela okokoko. Woramba uchingosadhara chete. Soloko uzama. Usingatsvaki kuti ha Ungakhangela ukuthi yintoni. kuyu akaindepi uyu? Ukuthi apha lo Akainda nei? yintoni ibangela ukuthi abantu Nzira dzaakainda nadzo ndodzavanofanira kumuteera nadzo. ukuthi indlela ahambe ngayo kufanele umlandele. Kana akaenda nenzira dzemuprofita muteere nenzira dzechii? Kamlandele ngenxa yemprofeti. Rwendo runo Mwari vakandiitira nyasha. Ngoku uThixo undenzele inceba. Pandakaenda kuHarare ndakarodzidza zvakawanda. Ndaye Harare ndaifunda into eninzi. Musambotsamwe zvenyu Harare kuti ah, havana kusvika kwedu handina zvandaisvikira. Kana zvako muchandiona. Kufikira pa Kana zvako rwendo runo munondidii henyu? kuti xa Munondiona ndinosvika ikoko. ndizofika. Vakomana iko zvino unoona vamwe mbuya vakaita sa Gogo. sungai mbuya. Ah, Phakama gogo. mbuya kana vana mbuya marata. Okanye uku- Ezvinoserera mbuya vane vakuwasha vanei vanoti vakuwasha handi yekuchechi kwangu. Kuti hayi bakhwenyana Ndo vanosvika vachitangwa. Nguye lo uzoqalwa ngaye. Ndaona mune bere. Ah, mukuwasha. Kanti unaye. Bakhwenyana athi hayi. Nokuti muroyi anotanga kutemera vana vani. Nyango munhu akabika chikafu vana vakawanda unotanga kupa vana vani Uthi umntu vake. uqala unike Muprofita anosara kupedza ava mbuya vahetuka umprofeti imba yemwana wavo yafa ndopandiri kuti muvhangeri tarira chiso chemunhu ari kuprofita kuti akafara here munhu uyu usarega achingoti ha service yanhasi yakakanakidza handi yezvedu kumba hande kumba iwe uchiona mumwe munhu akasunga kumeso shoko rati kuti vanhu vadini kuti vanhu vabatsi kuti vose vabatsirwe kuti vose haikona munhu wani mweya mutsvene kana wasvika unoda kuti vanhu vose vanhu vose ngavabatsirwe saka ndikuti muvhangeri tarira munhu wako ana chiporofita akafara here kana haana kudii haana kufara nomafundisi unoona achitoripo mukadzi mukuru akaita seva achibvumburudzwa unoona kubvumburudzwa ndosandakati nhai vana andakakutsisa vanhu vekuharare ndichiti kana tiri kumusangano toti pavari nekudii pavari nekubata tiri kumusangano asi kuchechi hamusi kuda kubatana nokuchechi ngakudini futi eh, ndakati munobata mai ava dhirezi moti garai pasi mugona vakunzwa zvisizvo moti garai pasi Panoona varume varamba vakati munobata moti garai pasi munobvumburidzirwa mwe mai vakazvifarira zvavo muchechi apo madzimai acho azvino hamumbobvunzwa kuti ko mai nhingi vaya ipapa vakainde ndafarira shoko rakaparidzwa nababa nezuro iri shoko randakapinda chiparidza muharare ndichiti jesu anosangana nechifeve patsime chifeve chaitozikanwa navanhu asi haana kumboti imi vadzidzi vangu maendepiko uyai muone hure vakomana manyai muzoriona haana kudaro anotaura zvakanaka kuti mhoroi nekuti chinhu chokutanga kukwazisana nyangwe paye panonzi mukadzi unofurirwa nenyoka haana nyoka haina ngoswa kuti fu vakatanga kukwazisana nenyoka mukadzi nenyoka kuti bvunzi makadii kamuchona muroyi hachinyoka nyaya kuti anongotanga kungoitora kungoenda musango murotora nyoka wotoisa muchiuno aa vanombotanga kuita nyaya makadi vangu mai makadi ndaida kushanda nemi vowirirana vachiko kusango bavhane basepeshati nokuti kana riri ruambira roda kuwirana naro ukuti uvhana naye haungosvikobati marudzi nokuti tanyaya marudzi marudzi enyoka saka muchiona varoyi havari nenyoka dzese dzese vanowanzoda vana shato vakafava ndo vanoda kana ari ruambira mukasawirana muri kuhoko rinoruma iwe muroyi wacho saka nhau yetu kuti ndeyemarudzi emweya pane mweya unonzi kana wasimuka vanhu vanonzwa kouya mweya wokuti kana wasimuka vanhu vanotiza saka tita kuziva kuti nhasi tadzokera kumasangano kana tiri pano vazonzi vaprofita indai kumisasa nhau yacho ndeyakuti vanhu vamapiwa vanzwe vabatsirwe vabatsirwe izvo unoona kuti mumwe murati sumukai mbuya ava mbuya vari kuroiwa zvatotoziva izvo ichokwadi kuroiwa nekuti varoyi vanodi havo vanoroya uyu muprofita asimuka ndowachokwadi ende atoona kuti mbuya vari kuroiwa ndaona makumbo enyu mbuya akadai makazotsika pakadai pakadai kubva vati hembe makaroiwa ende vakaroiwa muprofita ambva ati right Yesu kana madzokera kumba kwenyu vonotora ivhu repamba penyu mozodai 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 mumba murei wacho ndeushu uti nguye lo umthakathi wakho lo ari kunzwa uyavhaya naye ava pavanosara vonotora vhu zvamataura nokudii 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 uyu watochinja marohero ava vanosara kushandisa kunamata hauchina basa sebenzisa muthandazo awusasebenzi uyu atoziva kuti zvandakaita zvazikanwa uyu muroyi anofuma achienda kuchipinge ava vari padanho muroyi atoshanduka kana anga akatumira nyoka akutumira zizi mouyazve moudzwa uyu ari kungovinga kunzwa kuti anonzi kudii mangwana odzokerazve akutumira bere Ndobati kuti muprofita uri kuprofita wopa munhu danho ipapo pari kuti achienda kuvakuru vanonamatirwa zvekuti muroyi haazozivi kuti kouyo aitiswa anzi kudii lokutwa utheni lo umthakathi wakhe kuqaye khona saka kwatiri kuenda hapadi hapana. Apo siya khona ayikho umntu akasoze. Nekuti madhimoni iwaya munonzwa achibatwa aya ane nharo. Namadhimoni Saka muchiona vanogona kuparidza vachiti Farao ari akaita nharo. Akaoma moyo kuti havaende. Ndinovateera bedzi. Akavateera nemumvura nemumvura. Saka nhasi mashaya euroyi anoteera munhu nekuchechi nekuchechi kuti kunyange wakaenda kuzvapupu ndoda kuti unoroya uriko. Emangqina uzokuthakatha upha. Munzwa nyaya yacho? Iyavakala. Saka kwete kuzoenda muchiti ah akabva abatsirwa ipapo. Wechine zvakanaka ah muri munzira vasikana akabva vangu apa muuya haana kuzvinzwa muroyi makutotaura naye munzira muchiti aiwa akabva anzi atorefu agozodai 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 muchiita muchidiscussa zvinhu zvaprofitwa munhu nedanho rapuwa munhu wewane naro Luncedo lwakho wena unantoni yokuyenza ngoluncedo lomntu. Pa8 vhesi. Yes. Nokuti mumwe nomu- nokuti mumwe unopiwa nomweya Mumwe unopiwa nomweya shoko rouchenjeri, rouchenjeri. mumwe shoko rokuziva, Mumwe unopiwa nomweya shoko rouchenjeri kuti vanhu vachenjere. Kuti abantu bahlakaniphe. Zvino kana mumwe munhu akapiwa uchenjeri, Banikwa kuhlakanipha. imo mukati umo akati, ah varume, chiprofita ichi muri kuchiona sei? Sibona njani? Overseer wangu mapiwa uchenjeri wekuti nhai varume chiprofita chenyu ichi nevanhu vavati une mweya here iwe? Wati wena una umoya. Haana mweya wauri kufungira asi mweya weuchenjeri akaupuwa. Yes. Mumwe wei? Mumwe shoko rokuziva. Mumwe anokuziva nomweya uyu, uyu anongoziva zvake. Kuti haa deni zvinhu zvadai, deni zvadai, deni matende aya. Ayo, deni aenda uku. Kuti apa tigozodai, mweya wokuziva. Kufamba kunoita vanhu vachiuya pano, mwana mweya wokuziva kuti mafambiro anorerukira vanhu ndakadai, ndakadai. Mweya wokuziva. Mweya wokuyazi lo. Yes. Mumwe. Mumwe. Kutenda mumweya iwoyo. Kutenda mwana ungotenda. Kuna lo moya. Ezvo amboona mwe achinamatirwa pachiumburudzwa achinzwi achinzwi anongotenda. Uyakholwa qha. Fanika vamwe vandakaona vachibva uku vari vaviri vachiti ndaishuva kuwana mvura yababa bishop handichamboni mvura dzose iyo ida kuikwana nevana vangu achitenda kuti pano ndakungobva nemvura ipi kutenda kwake usamuteedzera uyo kutenda kwani enda ari kunopona iye nevana vake uzophila yena nabantwana bakhe Book. Mumwe. Mumwe. Zvipo zvokuporesa. Zvipo zvokuporesa haaprofiti haadini asi akaturika ruoko pana anorwara anopona. Uyaphila. Asi munhu chaanoda kuti pamusoro pake papo hayi vanobvana saapona. Aueve ungati uphilisile. Munhu wese haangozunzwi. Munhu wese angongozunzwa. Mumwe akaita accident. Musoro waari kunzwa ndokuti ropa neurozvi zvakadii? Zvino kana ukadai watonyanyisa. Ebe chuku chenhloko igazi nobuchopho yadibana. Muri kundinzwa? Eh, newe unoverenga inzwa kwete kuti hatiri kuvaudza. Nawe ufundayo auve nawe. Ndonjodzi yatakana pane vanoverenga ezvaari kufaranza haiwa tiri kuvataurira. Aiwa newewo. Uri nawe. Unosara wakadaro uchiti hanzi. Uzosheka nawe ungasemva ufunda. Mumwe kuita mabasa esimba. Mumwe kuita mabasa esimba. Abanye kuenza msebenzi wamandla. Pane mumwe anokakatenda. Abakhona abanye bamisa ezintende. Zvekuti kana asipo hamuikaki. Zvinenge dai yakaita semagemenzi avaive mukofo mwari rakarembera kuti uti rakananikwa kuti uti rakanzwii Ah, pari kutaura kuti gemenzi iri ndosaka baba achibishop vakaramba vakati hayi ine madhirezi handidi nekuti bhaibheri roti murume haapfeki nguo dzemukadzi mukadzi haapfeki nguo dzemurume achibishop vakaramba vakazoti aya manje magauni vakati yes namo pane murume akanga angofunga hazvina kuprofitwa nokuti kuna anofunga ka saka simba izvozvo munamati ukakatenda munamati muhazvisi mweya wokuziva saka ramaita zvinhu munhu uya wokuziva mudeedzei yango pamuri kuti mwera kuzogadzirisa vaprofita deedzai futi ane mweya wokuziva anodikwa ipapo haaprofiti. chete asi anoziva Babizwe babe khona. Book. Mumwe Mumwe kuprofita. Kuprofita. Umwe kuti apa. Hani vaona vaprofita vachiprofita. Eh, kana mukazoti yakakatende mukoma nevha havasvigoni izvi. Ukuthi tani yako. Ndezvo ingada yakamira yakatende. Makeza akana ikekele inje. Asi mweya wekuprofita udini? Asi kukakatenda adini? Indende. Hamuna padambudziko redu. Yabona kuti Tiri kupa munhu basa risiri rake, haana chipo chazvo. Newe itiwo chipo handidini? Handina. Hayi lesi sikwani. Zvino munhu haadi kuti handina chipo, kana kuti ndinacho. Hayi sikwani. Apa Bhaibheri kuti vaprofita vazhinji venhema vachadini? Vachauya. Njodzi yacho ndeyekuti vaprofita vacho vakanzi vachauya, vakatouya. Ivo kuti vazive kuti vakauya, havasi kuziva kuti vakauya. Abaprofita bengeyazi kuti abaprofita sebekhona. Kuti azive kuti ndini ndakanzi ndichauya, saka ndauya manje, haasi kuziva kuti auya. Sendizile. Akayazi ndim lo ndithetha ngayo. Sa baba vanoburuka kubhazi vasina kapepa bheke yechingwa. Ndibaba vasingazivi kuti ndandiri kuHarare asi ndauya. Uthathe xa esiyela. Nokuti baba vanoziva kuti ndauya vanotenga chingwa Ayazi pachivhu ukuthi nekanyama. Fanele athenge inyama nesonga for abantwana. KuHarare ndakasiya ndakapedza kuti vana mai mukwana baba vekwenyu vaya vaine bapu rambai. eHarare benditi kuti xa uthathe esiza ngamapapu hayi siwavuma. Nokuti uka vari kugocha havasi kugocha bapu. Ukuti Iye anogocha nehochi nehochi kumba ndokuya nebapu harifuraiki rinongoputika mupoto puti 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 puti. Liyagqabhuka xa ipapu. Moti ndibaba vari kuziva ndauya ivavo. Uyazi ukuthi ngutata uyazi ndibuyile. Book. Mumwe Mumwe kuzivisa mweya. Mumwe kuzivisa mweya. Kuyazisa umoya. Pano munhu ane chipo pano chekuzivisa mweya. Unesipho. Anomuzivisisa. Iye haprofita asi kana muprofita akasimuka anoziva kuti aimakuwa. Phakani uyazi ukuthi hayi ubuxoki obo. Fanika zvinhu zvandakaona izvozvo zvakanditsamwisa. Nenye ndibonileyo imkubisile. Zvekuti vanhu vakaita nyaya nambuya Gotora. Kuti abantu vabethethe no Mukavadidi musangano mukavakona mukavatadzirira modedza muprofita kuti uya umbotiprofitirawo. Iza umprofita iza. Ndopaanongoti achisvika pachechi musina kumboita chinhu anotokasira kusunga kuti Ah, mweya wandinetsa. Unokunetsa kuti ndiwani? Mweya haufaniri kukunetsa. Hauna chini kaiwo saka haukunetsi. Akukhathaze umoya. Anobva ati haa mani mweya wandinetsa. Wakaudzwa hongwa vamai vatinetsa pasangano asi hausi mweya wakaudzwa. Umoya ufundi uxelelwe. Izvi ndizvo asi nhasi mweya hapadini Umoya hauko. idare. Saka mutora vechechi vachizoti zvavo pamatare pamatare ukapaendawo kuti kuona munhu achinamatira munhu akadai idare kuti unokutonga unotonga makatarisana haana matira ari kuseri nokuti kunamatira unenge uri kuseri kana uri mberi idare. Ndosaka zvona kuti nokuti kana munhu achitonga wakatariswa kubvuma. Umuntu xa sisenkundleni uyexoxa uxoxa ujongane naye. Mukusungaoda Abanye abayazwisisi. murikuamaichemere Iyavakala. nokuti kana munhu achikuprofita ari mberi kwenyu ari kuti mubvume. Umuntu xa uprofita phambi kwakho ufuna ukuthi wena uvume. Kana maramba movenga. Uthi xa ungafuni ke uyakufuna. Mozodetserwa mumwe muprofita kuti ngauya kuprofita nekuti maramba. Khawuze ngoba wena uvuma. Masungisa. Iyavakala. Nezvamaramba masungisa. Yena ungafuni uyamvila. Haleluya. Eh, mukaramba munoprofitwa. Uthi xa ungafuni uyaprofeta. Imi vana mai imi. Nina bomama. Ndivanhu kana maramba. Nithi xa ungafuni. Ndinotenda mai Overseer, muchazondipedzisira kana makurwadza. Enkosi Kuti baba vaiti maramba chii? Kuti variko vari kuti aramba uzoprofita. Abvuma haadini? Lo uvumile. Asi aramba wodini? Lo pro ungafuniyo uyaprofeta. Nemiwo dzidzaiwo kuramba. Uthi nani fundani ungavumi. Murambe. Ungavumi. Ndikuti kuti handidi ndosvika kuramba. Ndithi hayi fanele ndithi andifuni. Anditafundisana. Ndokunonzi kuramba. Bhuku. Mumwe. Mumwe. Marudzi endimi. Marudzi endimi. Omunye indidi yendimi. Utena nolimi. Asi vaprofita vamwe havasi kuti ndimi idzodzi idzi dzimwe dzamuri ngoti ndimi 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 dzimwe dziri kuti ndakaba ndakaba ndakaba. Anyway, mweya uri kuti hausabate basa wakadini? Umoya uyathi Zvine munongoti haiwa ndoranga ndedzanga dzakawanda. Yewu. Aiwa dzaitoti ripotera mwene wadzo. Ezinye zibe ziripotela mnini wazo. Nokuti pane vanodzizivisa ka. Akhona abanye bazivayo xa zithetha. Kaza mukaenda kune dzimwe chechi yemandebvu yanzwa dzababa how many cups in the teapot ndedzetii. Pane pane dzetii ka. Pane pane ndimi dziri kutaura kuti tii haina mukaka. Hayi, le kofi ayinebisi. Ipapo ndopandi nokuti ichokwadi ka. Apho inyama. Nokuti kana muprofita akakuprofitai akazoti nditumirei mari ndiuyeko. Kumele imali ndize apho. Hazvinei namuvhangeri, hazvinei namufundisi, hazvinei naovhasiya, hazvinei nambuya bhishopi, hazvinei namabhishopu. Iye unoda kuuyako. Yena ufuna ukuza apho. Ndimi dzacho dzakasiyana. Indimi zona azifani. Ndakadeni pangu ndichibva pamaise pangu apo ndichienda kuHarare. Pamaise siye Harare. Panda 7 dollars apo. Kune 7 dollars. Asi panozotumirwa 20. Kuthunyelwe 20 dollars. Imari iko nayo muprofita kuuye bako 20 dollars. Apo uye Inokwana. siya khona. Uthi 20 dollars hayi yone. Kudzoka 20. 20 ukubuya. Makaita metsi chimainasa imi ndinoziva. Nina nifundile. Bhuku. Mumwe. Mumwe. Kududzira ndimi. Kududzira ndimi. Bacisa inini. Iye zvezvavanochitaura pane vamwe vanenge vachidzidudzira. Ukuthi abanye babethe izithetho abanye baya Asi nenhau yekusagamuchira. ngenxa yokungamamukeli. Kuti mumwe akazosimuka ati aiwa hazvisi kudaro. Besithi hayi ayithe hayi bengethethi loo nto. Ndimi idzi hadzisi kudaro nokuti pane mumwe ati akangoona mombe. Ukhona omnye sithi xa ebona inkomo. Ototi makaba mombe ndaona mweya wati ndakaba mombe. Ndibonise Izvo mweya uri kuti aiwa baba mukarima gore rino muchatenga mombe. Kodwa umoya obesithi wena sawunako ukulima lo nyaka uzithenga inkomo. Vandikanyimwe chiprofita kwatakaenda kuchandainakirwa. Esinye isiprofethi ndisivileyo. Ndine mumwe muprofita wedu ari panapa. Ndakanakirwa. Profethi wethu sinaye apha. Vamwe mbuya vaya vaine bayo vachida ndikanoprofita aa muna kuroyiwa. Makadonha pabere. Ndakazvifarira. Uwile wena ukhwele phezu kwehatshi yakho ingqurha. Nekuti munhu wese ari kutarisa kuti akadii akaroyiwa. Ndebecimba mhlawumbe. Indakabva ndaziva kuti bere pakona harikoni. Harikoni. Ndopanonodonha muroyi pakona. Ipapo pakona ipapo. Ingqurha ayikwazi ukujika apho khona. Ati musoro meseka muchiona vhidhiyo vakomana chiti sekuru pakona ndopazvakaitikira. Saka ina vana zva kuti shuwa ndopazvakaitikira. Munhu haadonhi pari straight asi pakona ipapo ndopaakadonhekera. Uqondeni kayijikela. Asi ndakafanira nekuti munhu akazobva anzwisisa ndinozva muprofita une matauriro. Profita Kuti aiwa makadonha. kuti Saka mbuya vakabva vati shuwa ndakarohwa ndichidi ndichidonha ndopazvangotangira. wathi ewe ndiwile nyhani yaqala. Vakaziva kuti aiwa pakadonha pabere ndokuti chinodonhedza muroyi ibere. Into iwisa umthakathi. Vakagamuchira. Wamamkela. Muprofita akazova ati ah dai mama chitipa zvakadai Wathi xa zvinomakura. ethile Nekuti maigona kukondora bere musati madii. Speed yebere nechembere hazviwirirani. Haleluya. Profita achidudzi. Uprofita ebecacisa Nekuti ure hune mhando. ukuthi ukwendini endini zokuthakatha Ndaimbofarira mai Makamanzi handaizotenda zvekuti vari kuti kudii but pavakataura vachiti ndaona uroyi hwemhando ndakati oh kana wahwemhando wadi eh nokuti uripo hwemhando hunotanga munhu achizvarwa ari kayoyi ozoita muroyi ozoita muroyi zvichikura zvichidini zvichienda ikhula. Saka hanzi pane vamwe vanozwisisa zvechi zvemweya kuti uri kurevei. Zomoya kuti Haleluya. Asi nhau yedu yati ivava varoyi vacho nyange tiinavo haazongosumudzwi pano kuti hei uri muroyi haagamuchiri uroyi hwacho hauperi anotoudzwa nenzira yakadini Eh, zvino voenda kana chinokwizwa nyora kamwe chete tombotaziva kuti wanaka uyu. sive yasho Zvino ari kuenda kunyora akagumbuka nemaudzirwo ana adini anofanira kuenda akafara audzwa zvakanaka. Kumele uzoba umamukele. Kuti muchafenderwa nemwe munhu mambo aporofita pana. Kufenda chakuti pfu. Kuti avaita kukwasha aripo. Ana ana aripo. Apa sondo ne mkwasha vati achaine vari kuzorora. Yako dzimai ava muroyi. Finish wanzi mari yakazorasika yakadai. Haachapi muroyi. Hayi uzofa. Hazvidi zvinofendesa. Hayi loo nto izokuwisa. Ndikavhara sipo akati mbuya ndakaona kuti hazvaita kuti ndokuti rimwe shoko ga mofenda rimwe shoko ga mofenda asi wori kungoti zishoko ga zishoko ga uchinoti munhu atsama zishoko ga Thetha kabe kanye kabe kanye amazwi awonzakalisa umntu. Book. Pa11 Yes. Asi izvi zvose Izvi zvose izvi zvinoitwa nomweya iwoyu izvi zvose izvi zvose izvi zvinongoitwa nemweya mumwe chete. Moya omnye uye Kunyangwe nemi vaprofita hamufaniri kuvengana kana mine mweya waMwari mofanira kudanana. kutandana. Muprofita wiriranani nokuti mweya mumwe chete. Ngoba umoya umnye. Ari kunamatira ane mweyawo, ari kuprofita ane mweyawo, anoziva ane mweyawo, ane simba anoziva ane mweyawo. Nalona amandla unomoya naye. Musazonyima mukoma Dison kokora muchiti hanzi ah, nekuti wakanzi kukakatende unonga wasimba. Pane rimwe simba rinozoda kuenda nekudya. Nemuprofita hanina nekudya. Asi raDison unofanira kuenda nerofura chingwa. Nevhiki rake tendeni ipapo. Haleluya. Kana takuenda kumuprofita hamuisi chingwa munoisa dhiriki chete. Kufanele ndimunike nje idrinki yodwa animunike isonka. Noti panzi kuziya ka pashaya ari kuziya. Muprofita ashanoti oh munopedzisira inzwa hapasina. Kushaya anoendawo nekokokora kunotsveta kuti ah munhu waMwari. Iwe hako hauna kuprofita. Asi unongoziya kuti ah pahuro panoda kupota pachidini. Kwete kupa paketi yemakusi. Ukora kuprofita kuti oh oh oh. Ndazoona oh oh. Vanhu votookera muprofita achikosora unongoendwa nekokokora pamuprofita kuti Profeta. Munomwa ripi ndozvoita munhu akachenjera munomwa ripi kwete kuokera kuti ah, vane machena vari kusema ah, ah, kunoenda kokokora haleluya haleluya eh, kwandiri chazokudza kuti kunouyei Asi izvi zvose izvi zvose izvi zvinoitwa nomweya nomweya iwoyu mumwe iwoyu mumwe chete chete mumwe chete mweya uyu yes unogovera mumwe nomumwe unogovera mumwe nomumwe sezvaanoda sezvaanoda Nenzira yake. Basa raukapiwa iroro ride. Unikeona kautande. Kukakatende nguva Dickson kunei? Ukautande ukusebenzera usika usenza intende. Vanhu ngavakone muchimhanya kubva kumagirosa sebenzi muchimhanya muri kuenda kukoma kunokakatende. Kwamfundisi muri kubva muda ndikuenda kupikisanje. Hayi ndikufanira kupikisane. Kana tikuona mafundisi ari kuita zvibinga kuti akaunganidza vanhu ndivo vanhu. Aiwa iwe fara kuti ndaunganidzirwa vanhu. Womhanya avaunganidza nezvavanganidzwa uye nazvo. Iwe ti right maungana ndonovadzidzisira papi? Ipapo. Vakono chino ha ndikuona vavera vaunganidza ndiani. Kubani uthi Achi vaungana. Eh, abantu bakutheni bakhona. Haleluya. Yataura musoro ndinofara una pacheke chini yangu nekucoordinator mukazwa kuti vaungana chimhanya. Munotaura zvemari dzenyu nekudi nekudi papi. Ipapo munoti avaunganidza ndiani asi kana vatoungana zvatonaka. Eh, mfundisi wofundisa coordinator kutaura mari Vatopedza. Hamuchatendi door to door. Hausahambi door to door. Door to door ndeyangu kunova hedhudza. Door to door ngoyake yokulanda abantu baji. Uye akahedhudzwa ndopandoenda ndopandoenda door to door man. Zami ni. Kuti anhasi uyu kuBig Sunday muchamubata. Asabuyi kuBig Sunday. Mungamukokera kuti hayi kuBig Sunday. Asozinumbiza kuti Iye kwakanzi shoko ga akafenda akanzi ga akafenda. Uye akuda door to door uyu. Door to door yena lami. Iwe ndiwe wakamufendesa ndiwe wamutera hauyi. Anotama nepamba nepamba. Akukwazi ukuthi umbuyise enkonzweni vele. Pasi kunzwisikira. Gara zviri pasi. Ati ati uchire muverengi wedu. Ribhoni ndiarini? Ah, ndozvandaichiramba manje. Hatichadi maribhoni epaEaster aya. Hanzi ndiye ngaabvisa bvisa bvisa. Tiri kuda vanhu vese patinouya kuservice. Munhu tore vanyori. Tiri kuda ribhoni yatinoda kana touya paservice ya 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 7 days. 7 days. Idzi dzekufimbika hatichadzida. Azifuni. Haleluya, haleluya. Yes. Atiuchire maoko. Hanzi na pastor uyu. Nyange mukasamunamatira mukamudi uyu apona nekuti mukomana wechokwadi. Nekuti mweya wacho unochi hanzi pane wechokwadi futi. Ena anga ari umwe. Ah, paita basa. Kunokuzoba nomsebenzi. Yes. Uri kuna mwakumana uri kamutaurere. Akona abanye wesithi. Haataririse. Hayi akajongi ukuthi ungubani. Anda kukakarisa nemutungamiri. Saka hanzi ndakufarira. Ndandikuvuyela wena. Kura kuti zvamakawana. Uchatini? Makawana vari madzimai venyu. Havana. Eh, kura kuti ava dai tikaona mhando yevakomana vakaita sevava. Vakaita sababa ava. Nyange mukaona achifamba nemwana wenyu, regai aende mwana. Ava ava kana vaine munin'ina wavo ava, regai vana vadii? Eh, nekuti pfumba yechokwadi. Kurati baba ava vaisi maruma sokisa vane chokwadi. Ava baba ndavafara kuti nyange mai vakaiwanikidza masokisi vanongoti asori aindigona kuchopa nevamwe amai mara. Saka ndo mhando yababa yatinoda. Uku kwauri kuona mai vachiti vakaona mwana wavo vachifamba newe vanonomurova senyoka pane zvavakaona zvavari kuti haa kubva pamagererwo nemapfekero etirauzi nemafambiro oga vanoona kuti haa kuita mwana wokuba Vanogona kuti aiwa. Uzobona kuti ah, ah, ah. Aiwa. Umntana uzolahleka. Haleluya, haleluya. Musoro ndaifara zvangu kuti ndivaprofita tibatsirei. Vanova ndakaona chimwe chiprofita chandakaona iye chine uchenjeri. Ndakofundisa. Kunyanya kuHarare ndakaona uchenjeri huripo. Ezvo tine mamai ndaiti tine ana mai Colin. Mai Colin vega ndo akaramba hanzi hai nini. Ini haa nyangwe murume akandimira pandidi. Ndikati haiwa. Bhaibheri rikabvunza mbuya rina makore tinonzwa kuti kana shirikadzi isina kusvika 60 years musadini ona isu zvakurakatoti musanyore hanzi musanyore kuti tine chii eh. Mhlolokazi xa engekafiki ku-60 years andina mhlolokazi mune murume ndonomire chikomba mazera ese aya anazvo aya oh. ivaya vatonocherwa dzimba vamwe misika vamwe vakatopiwa mari dzavakanadzo kuno dzaari kuti mwari akanaka aiwa paasi mwari uyu ndiye akanaka uyu toda kutaura chokwadi munhu paakanaka akadii apa haasi mwari aya zvino ndopataiti zvawamuudza kuti une chikomba mweya ngauchipesa kuti anda kuroora here nekuti zvokuya kuchechi kuti ah, kudawo mwari vakatibatsira tingaone chii simba zvino vanhu vanzi ah, muri hura mari mari anozogona here zvakaita chipfeve kuinda muguta toyamuza kuti tasangana chii naye kurati kana abatsirwa tofara nokupembera kuti ah, mai vaya vakanga vakafirwa vakadai vakadai asi zvino vane bayani yavo vanodeedza futi vamwe kuti aa ah, kana muchada zvedzimba huyai munonamatirwa asi kana munoita chii amuna nyaya chairipo nokuti it's obvious vanazvo ava Kakutsikitiraka asi unazvo. Profitai. Ndati zvazvo profita. Haleluya. Eh, asi kubatsirwa nekuti zvanzi baba Ngavabatsirwe. Mukabvunza vana mai eh, tungamira kana muine mukadzi mutendi mubatsirei shirikadzi duku dziroorwe kuti kereke yamwari irege kudini kumurwa munotovabatsira. Nokuti Paulo unoti nyange unowana nounowanisa haisi chi ndakafanira muri kunoverenga anowana neanowanisa haichisi haisi mhosva Brown nyange kweduwo ndiine imwe humburukwa yandiye ndinayo vari sekuru vangu ndinogonoonga kungoti amai kure ndikokasekuru vangu voso zvakaipipi Hallelujah. Eh. Zvine muri kungotukira hanzi bvanai kwaningi. Ava bhaibheri kuti kusava ndiko kunoburitsa shoko rakaora. Kuti vano shoko randoti rakaora iri. Fanira kuti humburukwa rakaora shoko iro iri. Hatibatsirei hama dzedu, tibatsire noshoko ratibatsire kwete kutuka nokuti humburukwa nokuti shoko rinotuka iri. Hongu akura hake nokuti mwana nokuti matauriro rinoda makomana haazi kutaura zvino anoona kuti ah, pandiri kudedzwa ndichida ndisandada kuzoti ndada saka pane vanhu vane mweya wekuziva mui mukati umu tobatsira kwete kutuka nhau yedu ndeyekubatsira kwete kudini kutuka pamweya upi kuna lowo upi umoya Tinotenda nguva ino Mwari vatibatsire. Uthixo asincede. Maribhoni ekare hatidi. Iribhoni zindala mazisusu. Regai ndikuudze. Mandinichazele. Toilet yamuri kuona apo. Le toilet niyibonayo pa. Zvauchatorika. 2015 2016 rakanetsa nenyaya yekuti gore rino muchadzidza zvakawanda ranga riri gore ripi zviya ah, gore rakanetsa iroro ngodai mumawhatsapp gore rino muchadzidza zvakawanda hatisati tatanga igore rezvidzidzo amen kana panapa muchadzidza zvakawanda haleluya haleluya vane zvavadzidza ameni vane pavabatsirika haleluya haleluya tokutendai ovhasiya vedu ndokutenda mwari kuti ovhasiya vedu vachine utano pane anorapikisana nazvo majambiro avanga vachide panapa kana handisvigoni rugare ngaruve nesu tokutenda mutungamiriri wedu saka ndazoona kuti paya paya patiri kuti nguva yemweya tiri kukanganisa amen aiwa nguva yese ndeyemweya iko kutaura kwandiri kutoitawo panapa ndezvemweya izvi eh, ah. haleluya haleluya inofanira kujekeswa zvakanaka kuti nguva yechiporofita hatichai vanhu vese vane mweya hatiri kutaura mutsvene wamwari haleluya haleluya ah, tifarire shoko redu zvakanyanya ngatirifarire masaya henyu baba Inkosi tata. Pamwe pandanzwisisa ah, kwenye ndawo ndiyiqonde ndiyivileyo ndepekuti inda yakuti ah, havasi kuti vanhu ava varoyi havachaprofitwi kunzi muri varoyi hazvizvo zvavataura vanga vachinonzi mataurirwo aso rugare ngaruve nesu ndabvana kunge nyaya yadhavhidhi nanatani rugare ngaruve nesu kuti dhavhidhi aine zvaanga aita natani anotumwa nani namwari kuti amuporofite zvaadii zvokuti dai natani akasvika achiti dhavhidha uri mhombwe yemunhu wakauraisa ninginguhoto wakazara bhetishapa ai waiurawa nadhavhidhi kutaura nekuti dhavhidhi anga ari mambo dai wakaurawa asi unoti mambo kudunhu kwedu uko kune mumwe mukuru akanga ariko iye une makwai ake akawanda asi unosvikirwa nemuedzi zvino unotsvage kuti muedzi wangu ndokupei unondotore gwai remumwe murombo raakanga ainaro raakachengeta nemutoo wehunyanzvi Pamwe rimwe nguva vaitovata naro mugumbezi. Gwai rake ndaranga riri hwani. Ndo rinotorwa nemurume ane makwai akadii kuti aurayire muenzi wani. Zvino hameno kuti imimi mambo munoitonga sei. Tiri kumhanya ka. Hayi, nguva dzapera. Haleluya, haleluya. Dhavhidha anoti haa munhu wakadaro kunyika yangu. Ndai naye. Yambotaurwa. Rugare ngaruve nesu. Nemweya weuchenjeri mweya mutsvene wagara zvikanzi haa. Wati Ndimi mambo. Uwe. Haleluya. Mambo anotora nguva yekuzvifunga kuti konda ndakatore bhairani. Nditate imvu yakabani. Ya bhairani randakatora. Nditate imvu kabani. Nathan anoti aiwa. Ai. Pane zvamakaita. Ikona into oyenzileyo. Makatora Bethsheba. Uthathe uBethsheba. Mambo unosidemba. Uthi ukumkani yena wazisola. Andiri mama pabate nyaya yacho zvakanaka. Because munozoita wrong interpretation kuti vatungamiriri havadi chii? Havadi kuti aiwa zvisizvo. Vamutaure. Amen. Haleluya, haleluya. Tinotenda. Eh, ticha kumbire chorus yakanaka tiwane munamato wekuvharirwe basa redu fumane umthandazo wokuvalela kuzopfuurire mberi nezvinosvika sikwazi ukubheka phambili nezinye ezilandelayo yes tinotenda tibve tasimuka tese siphakame sonke simuke tese mangwanani ano Muzita renyu Mwari Baba, neremwana mukomana, neremweya mutsvene. Tinokutendai Jesu. Mangwanana ano Jehovha. Iwaya maita kuda kwenyu muzuva irori rinonzi ranhasi ramakasika imi Mwari neuchenjeri hwenyu neurongwa hunoshamisa hwatapiwa kudzidza kwanhasi nemashoko enyu amadurura ane uchenjeri pakati pevana venyu. Ndinokutendai Jehovha nhasi nekuti imi munoshamisa, munorayira nenzira yenyu yekuti vana venyu vagonzwisisa, vabve mukati menzira dzakaipa vapinde pakururama. Zvirokwazvo zuva ranhasi Mwari wangu, tungamirirai vana venyu vamire pazvokwadi yenyu pabasa rekuprofita. Tungamirirai vana venyu vanzwisise Mweya Mutsvene kana uri pakati pedu kuti basa renyu riendeke. Jehovha, pindirai nhasi vatuma venyu Jehovha vagare pakati pevana venyu kuti kana vasangana nedzidziso Mwari wamasimba vasangane nekupona mumwe nemumwe wose Ishe wedenga zvakafanira Mwari wamasimba kuti kana vatumwa venyu Vabvongodza mvura saizvozvo, vawisirwe mairi, vagamuchire kupona. Ndinokutendai Mwari wangu, chivai nesu pabasa irori. Ngoni dzaJesu Kristu, rudo rwenyu rwemweya mutsvene ngaruve nevaranda venyu kubvira zvino techisangana pamutambo uno panguva inotevera. Kuda kwenyu ngakuitwe nekusingaperi. Haleluya. Mutsvene uya, Mweya Mutsvene uya, Mweya Mutsvene uya, takakumirira. Iwo Mweya Mutsvene uya.